Ndamukamuna sindikudama faera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadisa kanditasendo Hello. Bereid, Officer. should say? Okay. Badamadziro skana. Aiwa zvinoita vane mhosva dzavo ava vana basa hamusikona mapfekera vakaita kudaiso pane tumhosva twavo tungori saka sezvamunoziva ndini officer Liwanaki. Tine operation yedu usaita idea usahakira idea ndo operation yatinayo ndio tufamba tinayo ndine officer venyu watinayo panapa hai simple issue zvedu tinayo avane nyaya dzavo zvavainadzo right hamusikona mapfekera vakaita kudai saka vane nyaya dzavo dzavanga vachingoitawo zvadzo saka ndangoti ndipfuuro ndiri pakati peoperation ndokumbirawo kuziva kuti mune hama dziri kusouth here hauna hama iri kusouth kana imazano kana one anokudyira musaga kana one uvatanga matanga officer okay that's right na sister warikoko sister okay vangani vanhu vari ikoko my sisters hangu two nababa wemwana wangu vari ikoko futi baba vevana vako muchikudanana here kana kuti aiwa kana takasiyana ndiana Peter vanochengeta vana here ndiana Peter ndlovu vasingachengete vanongodudunya chete okay ungangoti mune vanhu vangani kusouth kana muchida kunyasa kutaura kuti hama dzavamwe dzingori shamwariwo zvimwe hauzoshayi munhu waunoziva kusouth okay saka tingati mune vanhu vangani imimi vari kusouth vekuti vangaverengeke pafacebook tsvana kumawhatsapp tinoziva haushayi but wakuti vakakuudza something vakakuinfluenza something you can do it vangani kunouya anoshanda kuhoso yamunya okay ndianombondiona okay ko imi mune vangani tingati vangani 6 kuti tarisai neni musiyane navo makapedzisira kutaura nevanhu vekusouth africa chii chamakapedzisira kutaura okay vangatara zvakawanda okay hanya dzipere kasanhu yaruku right vanga vachiti chii chaizvo officer operation yakainzomira sei because hama personal conversations kaya vakutoobstructa justice dai manyarara imuna munhu wamina yekusouth but mubvunzwa mukuvhunzwa uvhunzwa nemutemo uri under tiri kuacta under Interpol operation don't get ideas, don't get too excited. Operation yemusadi because tine vamwe macitizens izvozvi pamwari south vada kutopiwa kana transport yes okay vati vada kutumira zvinhu okay ndezvipi zvinhu zvacho vada kutumira zvakawanda saka takabatsirika patransport papo I think zvinoita okay hurumende inogona kuvabetsera tsanangudzirai tsanangudzirai so vati vada kutumira magroceries. Thank you. Vachitova nemagroceries hopo ne deep freezer. Thank you. Zihombe. Lovely. Ndatoona pamafoto zihombe wanoita basa rei anomataiwo mapiece job zvekuti akadinzwa akati washeni ndeyo mawasheni nemunhonga magrapes angamboriko kumagrapes saka zvekuti vangatenga grocery rakadaro here kana kuti mikana iyo okay saka vane chii nechii munyasotsanangudziraiti magroceries okay vakati deep freezer okay havati television set okay mangani matv TV hanzi inotora screenshot yamino microwave zvinhu zvacho zvakawandisa imba yakaita kudai kutopfuura window level zvekuti government inogona kutotumira zupuko renyi chete handiri kuona
hapandoda transport chokwadi. Okay. Saka muri kuti chii nezviri kuitika kuSouth Africa sevanhu semacitizens muri kuti kudii Kuitika nyaya idzina idzi Ava ndakagara ndazviramba that's very bad. Aiwa zvakaipa bozi. Unofanira kuti vamwe vashandise musoro unomboziva. Uri kuputsa panhu pachada kunoshandirawo mangwana. Pachada kunokuta magrosari mangwana. Chatenga kupi? Unopenga iwe. Aiwa kupisa mota. Iwe. Kupisa mota. Yeye ndo inonzi struggle manje. Struggle yechi. Ndo inonzi ubuntu inonzi oneness. Vachanoita struggle after manje. Bozi ari kuzvikanganisira zvinhu. Sisa vanhu. Inini office anibodi kukunyepera. Dai ndanga ndiri koga. Waidi? Ainde tutai. Ndasitaura kuti wo ndotebi nomuti ukaipuwa mukana unolutewo. Ewe officer. Once mukana pa bar. Kana nemiwo mega imimi amunikiriki newe here. Amene iwe. Amene iwe. Kuti vanhu vekuSouth Africa ka vandirakidza kuti vane inonzi chibuntu. Inonzi oneness. Vanoronga zvinhu zvavo vaita zvinhu chi pamwe chete varikungota opportunity kuti vamwe vatungamira vamwe vachidii kana vati takuenda vanongoti vese kahwani boom. Okay. Chibunyara chimurenga manje charowa vamwe vari kukwara vamwe vari kufema iwe as long as munhu atakura zvinhu wasamba mako kuhangiri officer atitawedzera nzara mangwana bozi uri kukanganisa infrastructure iwe vanhu vekuSouth Africa ka ndanyatsoona kuti aiwa struggle chaiyo chavanonyatsonzwisende zvasiyana nemuno muZimbabwe zvekuti munhu anoronga kuti handi mutano tinodemonstrate akahwanda zvake muguru wakamaiwaoga sinompina tano mutano chirudzi ndoshandiri kuti vanhu vekuSouth Africa ava vane maideas avari kutipa okay vari kuti vane zvimwe zvimaideas zvekuti upuwa maideas mapuwa maideas taurai ndikuti vanhu ndo indapo ndosaka tapuwa this operation bata mwako tinange pa police station yes batadai pa munhu wese iwe ndokuputisa uruzizwa soda kuti akaona kuSouth Africa isusu kutochemera kuti iwe chibva wanyarara kuzinzwa iwe isusu kutochemera izvo kuti dai shefuka vangotiti rori one chat timbopasvika pasada vakajaidzwa iwe tasekunoku pataboko tinangaukamba iwe panindaramba inini bata mwako panindaramba ndikati zviri wrong zviri very bad ufamba wakadaiso famba hazi hama yangu ndiutonga iwe chinyarara ufambe wakabata mwako maideas acho hazi famba bichana iwe famba bichana iwe isusu manje ndozvatukuna manje izvozvo ndozvoda kukuona ai manje izvo famba isusu dai vatokuona izvo zvivambotiti isusu tiende izvo famba iwe Damuka muna sindi kudama fire.